Sei muri Zimbabwe, welcome to our channel. Hapa tunapaina utinishika kama timu nyika yedu ya Zimbabwe chingoti kana kake kutanga kukuya pani ino channel. Please don't forget to subscribe. Kana chingwa gara waka subscribe, don't forget to comment and share this video. Hina naita bigira mzara nazi muri Zimbabwe now irupisa now irunetsa now ya buditswa na majara jairo sabuda stara ya stani intel from ma CIO akainvite ku pre-cap farm meeting yakaitwa na President Emmerson Dambudzo Mnangagwa na service chiefs zurikunzi vanombera mushe service chiefs akangwachudza President Emmerson Dambudzo Mnangagwa chokwadi about the cap 3 akaudzwa iwo kunzi he should ditch cap 3 and go for referendum or forget about it. Asi zurikunzi President Emmerson Dambudzo Mnangagwa havana kuzvigamuchira zvinhu zvakadaro. Akabuda on his ex and washtaura iye achiti the meeting at pre-cap farm was no holds barred event, with service chiefs being frank and diplomatic about cap 3. While they may be pretended to understand his position, they told Mnangagwa to ditch cap 3 and go for the referendum or forget about it. However, ED was adamant. Service chiefs warned Mnangagwa that there is growing resentment out there over cap 3, and apparently he told them that it is their duty, service chiefs, to protect him rather than worry about growing resentment. ED also promised them the same donations like he gave to Malaba. This time, donations will come via Honorable Scott Sakupkanya. This is why he was present. At the moment, ED Mnangagwa temporarily banned Wikno Chivayo from accompanying him to events following Cyril Ramaphosa embarrassment. Scott has now stepped in. There is also growing concerns from members of the OPC who feel that same First Lady and his sons are having too much control on Mnangagwa and leading him astray. Mnangagwa's family is getting most of its influence from rich criminals who have captured the greedy family. Zimbabwe comment section. I Champions League and bonus. Budapest vakarara nebhusi but ango jedzika situation yatiri izvozvizvi inoda kuti tive nekamwe panodiwa kamwe kakacalm. Munoona zvinoita mufesi wenyu wekumanchester uyo anonzi anopfeka namba 8 kana auda kundosvika pabox ambobva achimhanyawo kuzvaanoita zvezve zvokuti anondoredusa speed zvezve anonzi Bruno panda kamwe kakombozha because ndiri kuona kuti vanhu tinenge taakuda kuita kakupanika. So trust me grenade zvarinoita kana rakandwa manje harina impact kune vakandigwa chete. Varikanda kana vasina kuteera masafety protocol. Handauti pane munhu andoda kukandira grenade. Ndikuisa example. Ngazofamba makuti hanzi pangojedzi space yanga kunzi toda kundokanda magrenade. I'm putting an example. Kuti grenade rine protocol, rine safety protocol yarinoitwa naro kana muda kurikanda. Mukatadza kuritedzera safety protocol yaro manje zvarinoita manje rinogona kutozodhemeja varikanda more than vakandiri. You get the point? Because imime muri kurikanda mungori neintention yekuti kuda kukanda grenade tobva taputisa mokanga mauti vanhu vari kuti vamuri kukandira manje vari aware kuti grenade rinoda kukandwa rinogona kuti afe. So this is the situation with the KB3. Munhu ari kundokanda grenade asati atarisa a place because unofana kuzondowana somewhere to hide kana grenade iroro rakuputika. But what they are doing right now, they are just throwing. They are not aware of the timing. Trust me. Hazvisi kuzombopera mushe apa angojedzi. Hazvisi kuzombopera mushe apa. Hazvisi kuzombopera mushe. One. Kune vamwe vari kuside kwekuri kukandwa grenade vanga vachitoti 2 years time tetawo maminister ana Bartholomew achitoti 2 years time tetawo maminister mucabinet.
woudzwa kunze ameno zvazvichaita because ku2030 kwacho kana zvatobhainda pa2028 potential yavo yekundopinda futi iwo group racho rana Chiwenga mucabinet haitoripo 2030 because 2030 kwekutova noumwe successor because remember KB3 ipath yokuprocessora mwana pane mwana asati anyatsokutsika rukanga rwake zvakanaka achine tsoka dziri soft saka ari kumbodzidzira kuti afane kutsika then mwana yeye kana atongotsika angojedzika akuone kwanza akutsika aiwa kana Chiwenga vanonga vakutongouya even nepana tetatohonawo vachatozotojoina saka the way things look like right now zvaninga advisor opinion yangu zvaninga advisor maZimbabweans right now pari zvinezvi ngatifocuse nepost thrown grenades zvatofanira kufocasa nazvo kuti pariri kuputika apa padzimba takamira papi because kuputika kukandwa rakakandwa 2023 nasengezo rakakandwa kudhara so hatichina avoidance yekuti tisakandikwa takatokandikwa grenade. The only way now toita say after grenade rabozike nezvira raibva timing yaro rokuputika yakwana. So my advice to Zimbabweans is ini ndongo believer ne unity with the purpose. Let's come together. Let's check the way my political parties South Africa zvanoita kuti kana vane goal yavanda kuachieva chero vasingawirirani vanombowirirana. That is my message right now Ango. Kuitira kuti tinge tiri ku side one tichi protecta kuona kuti grenade riri kurova radius yakaita sei. But trust me, grenade harisi kuzorova isisu chete. Nekuri kwariri kukandwa uku kune ma-injuries achanga aripo. So we will see tichange tichizoexplora tichiona because reaction obviously ichanyatso kuzova clear because kubudirana pachena kuchavapo kana grenade raputika. Izvezvo papa chimbova negwara remusangano nokunyarana here and then asinonga ma-highlights acho matotanga kuaona. Ma-highlights matoaona angochedzi. Saka nyaya iripo ndingoadvise kuti all the opposition progressive forces, let's come together. I know kuti tine ma-differences akati wandei, but pane mamwe ma-difference atinawo anogona kuamendeka tikaita chinhu chimwe chete tikafighta against this bastardizing of constitution of Zimbabwe iri kuitwa iyi. Tochiona way forward. Kana kune vamwe varohwawo negrenade kusaidi uku kwacho kwevari kukanda vakauyawo vachiti vedu vetu ngatibatsiranewo tinoenda kutebho totaurirana. Izvo kuti hativade ndoona kuti sokuti angojedika. Tikada kuramba takamira munyaya ya 2017 kuti aiwa ava vamire kwavo vega chichichi. Remember 2017 there was a very good opportunity 2017 angojedzi. Tikada kuisa ku VAR izvezvi zvangojedzika. Mukai-analyze muchiisplita kudai munotoona kuti paya ane opportunity paya. But opportunity vanhu takanyanya kurelaxa. Tika investa imwe trust kune vanhu vakaita sana Mutsvangwa vatatisa tamboshanda navo tikangoti tinova trust. But trust me angojedzi. Pfungwa iripo izvozvi nema-lessons eda 2017. Kana ukaita ma-injuries kuri kubva grenade tinoita unit ine purpose ine ma-binding agreement. We move forward. Ndo zvandiri kufungawo izvezvi because kuti tirase vanhu vanenge vaurawa negrenade angojedzika tichiti aiwa ndezvenyu ikoko nokuti ndimi makakanda. I think ipapo hatisi kuda kuavoida this grenade. So unit with purpose, we can fight and together we can fight this thing, we can achieve it. Kana tizoparadzana kuti vekudhujera moyawo kwangu vekwachari vekwamwendazi iyoyo tozozviona kana tamboruwa chigrenade ichi. Pari zvinezvi ngatimbobatanai, ngatimbomirai kuti uyu anoziva stereki uyu anodiwa stereki uyu azodai. Ngatibatanai towards collective. Ngatiite collective agreement. Ngatipushei. I still believe kuti pane ma-loopholes akawanda tinogona kuita kuti chinhu ichi chistake chaputika. Because pachanetsa angojedzi. Miriwo ichatadza kuibva kudzimba uko. Trust me.
Saka ndo submission yandinayo. Mukandionerawo sahwira wangu 2 boy, munongomuudza kuti no tiri mumwe chete, but mistake yako chwake ngasiyane nayo yokuti anenge ana noni madweke akamborwa mapenalty 9 akagohwesa 8. Gabriel history yake anambobvira rowa kana penalty 1 akunza rowe penalty last kick. Muudze ate zvara 2 boy kuti vasiyane nazvo izvozvo. Avana kuita zvaraunga.